Hapana here ane namba mufonere ziso regondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Maska chakanaka mhuri yeZimbabwe yatinonhawo zvichitaurwa naSkimbo pashure Kondo TV. Nhasi munhau dzedu tichikupapurira Andy Muridzo achitaura kuti zvakambofamba sei paakabatwa nemukadzi wemunhu. Asi tisachapinda munyaya yake, kune mamwe maproducer, maartist nemadirector ada kusungiswa. Inzwai zvikuita vamwe varume vanenge vachinzi baba mudzimba umo. Kuita sei ikoku? Tinzwirei mega. Tinodzoka pasi paground kumba kwenyu ndaive mgwasha nhasi wonditi ndinokushusha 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 ndinokuombera panzapo mgwasha wenyauya. Muimbi Andy Muridzo azobuda ega achitaura iye kuti zvakafamba sei pati kanyaya kakutsanangura inenge asina musoro. Ndichita mumbobvunzwira mega. Guys, chinhu chandokwanisa kutaura munoziva like all the time panongobudiswa nyaya dzaEndy dzikabuda tichitaurwa nebepa dzikabuda kana tichitaurwa kana neany social media platform, Andy Muridzo anongonyarara anenge achikunzi Andy Muridzo haapindure haapindure. But this time I need to set the record straight because inyaya yeimage inenge ichiitika. Nyaya yanga ichitaurwa yaibuditswa naningirikeni na Aron nyama yaro handisi kuziva kuti nyaya yake yakaiwana kupi. Nezuro, it was Monday nezuro. I think Sunday I played ku White Cliff. I had a show Sunday. Then I went home and I slept. Ndikamuka makuseni ndichiti manager wangu ndikuya ku office because ndandane time ndisingaende ku office. Then iye ndobvaita se ndobva nditi aiwa nsanda vako. Then I just said to say all right, ndeta serikani momira. Then my friend, I won't mention names, my friend akanditi guy Andy wakawin award, wakapiwa award, so waita sei kuti celebrate award. Ndikati no ngati sei nditengere drink zvako, nditengere kana anything zvanzi aiwa iri bo uya kuti sei uya mutore drink. Ndikati airi bo. Ndikatomutsa Simba the Lion ndikati Simba nditoita sei tinotora drink redu tichipfuura tichienda ku office. Then we went there tikanotora tikamufonera tamuroad uri papi shamwari zvikandi no handisi kumba ndiri kumba kwefriend yangu ndokwandaita sei kwanamukira hanziva ndokwakarara here kana ndokwakamukira ndiziye. Then ndobva tadriver, we went there, akatipa madirections, we went there. Taenda ikoko ndobva atosvika akaita sei takatumira panze. Ndobva atosvika akatotanga kutiradza madrinks anga anawo. Ndobva tasarudza yataida andikwanisa kutaura mazita emadrinks acho azikanwa. I think munaziva Andy Muridzo. Asvika ndandakagara kupassenger side yemota yedu. Ndobva asvika saka akastretcha maoko. The moment akastretcha maoko inini I thought kuti pamwe munhu aroda kutondimhoresa semunaziva Andy Muridzo. Ndobva ndatoona ari kuenda paignition vabvisa makizi emota. Ndikati ko wagwani panapa. Time yakangobuda ipapo akabva angobuda vanotanga kunorova mwe musikana ngari papo shamwari ya Queen uya azobuda achinzi Itayo vabuda achinorohwa handiti. Then they started arguing and I was like, guys, what's the problem? Ko sei mfesa yachitora makizi edu. Achipedza ipapo bata phone zvakanzi nyama yaro ndasvikira mukadzi wangu panapa ana Andy Muridzo. Vatoti hawo zvechipfambi handikwanisa kutaura mawedzi akataura because ndiri pane vanhu vakawanda. Vatoti hawo zvechipfambi ndikati chamani ku problem iri papi handiti. Tese takatokanuka naSimba uyu mvatotanga imwe shamwari yangu vatotanga kutotaura kuti iwe vanhu vangu vaizita sei kuzotora madrinks tisati waizotora madrinks. Haana munhu rega ndikudzi haana nguva yekubvunza kuti mavingei panapa ndime anani. Bapinda mudheni vabuda ne-AK rifle handizoti inonzi FNG here panongozoti rifle imachine gun. Vabuda zvikanzi munhu wesipi nemba
munhu wese pinda imba, hapana iwowo pauchatadza kupinda mudheni akakubatira pfuti akakunongedzera pfuti. Saka Simba akangoti, Simba the Lion akangoti inzvega nditendereni kunoku ndiri kuya next side. Simba pakangotendera noku vharo vatobo vanojamba jurawo ndovhaenda. Then same happened with the other friend, the female friend. Ndova aita sei? Ndova atiza. Inibva ndasara ndikati vanhu vari kutiza because hapana kana issue. Mpesi yabva totangotota hasha. Zvikanzi Andy Muridzo kana uda ndisakuuraya pina mumba. Ndikati already it's okay. Fanenda sei? Fana anopinda mudheni. Apinda mudheni zvikanzi gara pasofa. One. And I was still in the process of understanding kuti mpesi nyaya yake ndeyei. Ndopakazitanga kutaura nyaya. Then I tried to become because ndaida kunyadzonzwisa nyaya yake tiri papo. Ndobva afonera, then uyu achibva azosvika Aaron nyama yaAaron. Ndobva asvika zvikanzi right Aaron, kona nyaya iri panapa. Handai kuudza kuti mukadzi uyu ndichamuhwina chete, ndichaona pandichamuhwinira. Ya, saka nyaya yedu toda kutoti paite nyaya panapa. Ngatidai so. Aaron aita kuudzwa mapose ekuti ndaita kupozeswa inini. Nchinzi Aaron tora. Saka mpesi akazoona kuti ndenge ndakuda kuti ndakatry kuda kuita hasha. And then he went into his bedroom and basiya rifle yanga nayo vanotora pistol inenge 7mm or 9mm ndo yakazoya nayo ndoyanga kuita zvese manje. So then inini manje ndakatira tofonera friend yangu naSimba kuti guys imi matizei panapa pana issue matizei chii chiri kuitika. And Simba ndo phone yake ndo yakaita through ye the other friend yanga isingaiti. Ndova Simba atase atonditi ayo end ini ndatoenda kupolice waize tikati alright it's okay. Then I calmed down because Simba anga ndodzora ne police. So whatever he was saying nanganda kucomplain naye because ndandazoti police is on the way. Uyu mfesi uyu kwayo akataura zvakawanda indakatozonzwa history yake kuti anonzi Lennon Zaranyika here kudini anoshanda kwa prophet vahombe ava ndoko anoshandiko kwanenge personal security waprofeti. Akatotaura mashoko ekuti inini handisungwe because ndebackup yaprofeti. Zvese zvandikuita panapa pa ndinotozvita madiro because handisungwe ndisa. Akataura zvakawanda, aitaura zvaanoda. One. So then babasvika CID vangatora nepfuti, vanga nepfuti 2, vanga neFNG. I think my FNG is or something, but vakabuda 1. Ndo vakazokawo masituation yese. Mukadzi vatanga kutaura nyaya yake, maproblems avaitirana nemurume, then murume achizotaurawo maproblems ake aitirana ne kune song pakumuimbi Chiliman ndichita mwinzwa zvekare iyo chata mamwe masong wa Chiliman namba ndotanzvika pa screen penyu. Aiwachuya please. HK sezingizi ndakagonyera pauri mudio, moyo wangu unofara uripo mudio, asi kunova ndikuwadza nendangariro, ndinogara ndichichema sepane mariro. Sezingizi ndakagonyera pauri mudio, moyo wangu unofara uripo mudio, asi kunova ndikuwadza nendangariro, ndinogara ndichichema sepane mariro. Ndichiri ndakamirira dia kupera zuva rawandisi, asi usazondiita gara ndichauya, ndichakomerera kusvika wauya. Kasho chaburo yake anzi Mr. Eva Smile zvinzi kureimeka. Call me Mr. Ever Smile. You never see me frown, you never see me crying. Call me Mr. Ever Smile. You never see me frown, you never see me crying. Call me Mr. Ever Smile. You never see me frown, you never see me crying. Call me Mr. Ever Smile. You never see me frown, you never see me crying. Yeah, so let me take a little time of your time just to think about life. There's nothing to cry about. You see, there's nothing to front for. As long as you have. Most kamtona feature of the week kubva kuna Garnet anzi Tora Mari. International Garnet Jaman kana kuri kwedu tinotambayarira, cash kana swag tinotambayarira, Tora
tora mari, tinotambayarira. Cash kana swag, tinotambayarira. Amasumutsari yatitamurara so. Omararira msimba. Nakatula jack, komara kunak. Baby, it's all spread it out, but you say, inotenga kamikana kwe. Jaman kana kuri kwedu, tinotambayarira. Cash kana swag, tinotambayarira. Tora mari, tinotambayarira. Cash kana swag, tinotambayarira. Hey kuri kwedu machembere taipururu tampururu. Oh mararira, tirarira. Jisikana jichita makongonya, makomana vachikwina kwima. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maartist akabuda offside nezuro.